Tumbutangani Nigerian. Munotanga Tutangani Nigerian. Go platform is going international. Imagine I have to report our cards. What is I think I'm Nigerian. I mean, my cousin is Zimbabwe. I think I'm Nigerian. Get to go to I'm Zimbabwean. More Nigerian. I can't remember Zimbabwe. Wanavari kutambura sikana timu varume vekuafrica vakaramba chishungurudza vakadzi kuafrica vari kutsivisa vamwe vavo kunobvu zvakaipa ende zvakuisa tsitsi manje. It's becoming sad by the day. Hazvichanakidzi. Hazvichanakidzi. Dzitaure mazita iwo mazita kutaura izvi. Asi muri pabasa. Okay. Right. Apply, but then I'm just gonna response to okay. Right, guys, tadzoka panapa, tadzoka tine nyaya tinayo panapa, tine nyaya dzatinadzo actually because haisisiri one nyaya iyi dzawanda handitika haisisiri one nyaya iyi dzawanda handiti. So tatichidi tiuye titaure nezvenyaya iyi munyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Nyaya dzemakosuku guys, kune zvinhu zvakawanda zviri kuita. Takambozvitaura muno kuti vedwe vana vapinda pataiti, varume vapinda pataiti nenyaya dzezviri kuitika kunoko handitika. So ndichadedza ndichataka kudedzawo kutanga handitika auye munzwe kutaura kwake kwemurume wokutanga then tozodedzawo vamwe handimaona muchinzwa because iye hazvina kumira zvakanaka. Savakadzi musazokanganwawo handiti kuti vamwe vachionawo kuti vamwe vacho kuti mutosvikawo kuno kuvarume ava. Yes, Welshman, kuti varume ava vamwe vacho vanenge vakakusacrifice kubva muri kuAfrica kuti vatenge mota dzamunoshandisa kumabasa kumadome care kuti vadini vanenge vakakuitrai handika. Of course maproblems anenge ari komedi kubva kuAfrica but zvimwe zvinozozvinyanya. Regai nditange muchiita muchijoina mafuneral police naika mafuneral police. Munhu wese ngaabate polisi yake, munhu wese ngaaite polisi yake handiti. Chero uri kuno kuUK kana kuti kupi zororo pomulani iko kwese yakapinda handika. Iwe unongotibata tokujoinisa ukafira uri kuno kuUK kana ukafira uri kuAmerica kana kuti tinokutora ikoko. Who come and correct your body and go with you to Africa if you want to go to Africa. Tinoenda newe kuAfrica tonokuviga kuAfrica handika. As little as 13 pounds per month. Handiti tichazokuigirai packages dzakasiyana-siyana dzekuti muchuze because dziri kugadzirwa. But right now 13 pounds iwewe nemhuri yako ine 7 vana handiwana. Iwewe nevana vako muri 7 mapolisi 13 pounds pamwedzi handi. Ukafa return ticket rako iwe wachona handika toenda mari yako yechema unopiwa upon arrival kuZimbabwe body mundege woenda kumba. Tichisvika unoona takakumirira nehash I mean yes all over tiriko takapinda all over handimaona. Kunigeria tinotoenda newe kunigeria ikoko unowana wakamirirwa neheshi dzedu handika. Kungave kuZimbabwe takatokumirira hesprates nemaheshi edu tichitokutakura ipapo totoenda funewe kumba tonoita funeral yese handitika. Nokuti kufa ndoti chatisingatizi. Saka munhu akangwara haati kwanzina handifi kana kuda kupa vamwe vanhu problem kuti uitigwe GoFundMe kana wafa handika. Joina polisi yako nhasi handiti. Join hanzi hausi maid here melikoko. Chero ndakaita maid kuno chikuru imari zvokuti ndazoita maid kana kuti ndazoita dhodhabhini kana kune makosi emamaid kana kune makosi akaunza mamaid bo zvekuti chikuru pound handitika. Usafunga kuti vese vaunoona vachiblinga ukafunga kuti vane mabasa emaofisi kuno kubasa remuofisi ari bhadhari dirty job ndo rinobhadhara. Ndati ndikubatsire dia dirty job ukaenda kunoita takura mabhini ekuno kumari anayo kudarika accountant. Munhu wemabhini anotakura wemadhodhabhini uya mari anayo kudarika accountant agere muofisi. Saka ndati ndikubatsire nokuti hona hanzi ndati haudi maid ndawati hausi wanyonoti hausi maid. Kuno kumanje maid anodhura. Ukaona waita maid kuno maid vana havana mamaids kunoko. People, they don't have maids because they can't afford my maids. Kwasena neku Africa. Andiwana. Kweni makuya ukuni foni makuibaya. Andimaona. Saka mamaid haatangiki zvokumanya. Haubatiki zvokumanya kuno mamaid anodhura kana musambonyepera nenyu kuAfrica uko. Vana vana mamaids
Saka mumbomuita kana 3 days musinambokirina nokuti anokirina wakaneta ndiani. Andimazviona. Saka ndo nyaya iripo. Then 23 ndikaisa brother yangu asindakazi ndiwedzere mari pane ndaibhadhara. Because brother yako inenge iri extended family, havasi vana vako. Inenge iri extended family. So there's a certain fee inobhadharwa mbijana. Kuti uwedze extended family yako. Inonzi 7, iwewe ni muri 7 papolisi. Iwewe murume wako nevana vako. Kana wazoda kuisa na mai vako, vana sekuru vako, vana mbuya vako, esineli vanani antuona unoisa if extended family antika asifano kuti calculator kamari mbijana kanenda pamusoro pe 13 pounds ya kana pamusoro pe 89 pounds 89 rands unobhadhara ku South Africa ya kana pamusoro pe 250 unobhadhara South Africa vanoso calculator futi. Saka itaima policy guys antika team UK ndiripo inini we are opening a branch very soon antika etikitane branch tine branch ku London kundo kunemwe office yedu but we are trying to open another branch in Birmingham. Animona, we are trying to open another branch in Birmingham. So munenge makutozo ndiona futi ku Birmingham nguva zhinji because then chingopota chidarika neko ndichindako. Animona, ndichinoona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Andimoona. So then chida kuti kana mvaya nengu achiti zvakamira zvakadai so vaya vakajoina vari kubhadhara vaya ticha printira makadzi enyu kuno vari kuno vaya vakajoina kuno kuti nevakatoti vari kubhadhara vakajoina kuno ticha kuprintira makadzi enyu then togona kuti atoronga kana kuzimfest kundogona kuya nechitutu chemakadhi enyu ukandiona ndokupakadhi rako ukandibata ndine makadhi saka vese vari kubhadhara vese please uyai kuinbox kwangu all those vari ku UK who are paying handichika kana wakatobhadhara 3 months zvichienda kumberi ndibate unipe madetails ako so that we can print your cards handichika then patinosangana kungave kwauri kana uchida kuti ndikutumire 5 pounds yako ndokutumira nepost office asi kana uchida ngoti ndizongokupa maoko kuzimfest ndinongochengeta makadhi kuzimfest ndosangana newe ndokupa kadhi rako handitimaona tatopinda zvokutopinda zvaizvi hatisi kudzokera masure hanimutoona tatopinda zvokutopinda saka uriko kwauri unyika Germany titoriko kupi titoriko antimaona kwaunoda island we are there antimazviona just join your funeral policy then takaenda kana maitika kuti tuzojoina simeni ndave muno saka hapana kuti ndinanditizi handachandotiza because ndinawo ndendakabira saka ndiripo kana zvaipa you call me hola me simeni kuno kwateta namo action same time ndakutoita action ipapo handiti maona saka please ngatijoinei handika mu comment section umo mune anonzi Gina Ndongwe in case ndiri pa live you can go to Gina right now and register kana uchida kuregister na simeli handika unongoti fe ku WhatsApp kwangu kuti simeli ndauya ndiregister iwo murini asi zvakare ndine umwe wangu Gina Ndongwe ari mu comment section handika you can still bata Gina Ndongwe izvozvi okutokuitira otokuitira police kuti pa live iya tove kutokuregister izvozvi wotozati watove ne police yako handika asi kana wafunga kuti no haufi before sadapeza live uchida kundimirira unoyawo kwandiri ndokujiregisterwo handimaona tichingwenda takadaro saka munhu wese police guys police inodiwa munhu wese police andimuzvona right takubva ipapo takuda kupinda munyaya yedu yanhasi ndisati naenda kumberi ndoda kuti musataure mazita ndimbokudedzerai brother our brand tikuenda international guys we have gone international hatisi kumira regai timbofonera brother vari kupi mumbonzwawo nyaya yavo tibatsirane hati ndizvo sati tapinda deep Hello, good evening. Good evening, my brother. How are you? Fine, thank you. How's family? Family is both. How is you today? Thank God, ma'am. I'm actually still at work. I saw your program on Facebook, so I said, let me hold on. Okay, yes, I was on Facebook. Right, I'm still on Facebook right now, my brother. So we are trying to help you on what you are looking for, what you came to me with. So this is the team. These are the people that you have also what you are looking for, right?
So let us hear your story. Let's discuss your story. Tell them exactly what happened. Then we start from there. Okay, my story is that I think I met my wife 2017/18. We got married around 18/19. So we don't have any issue in Nigeria. Though she was a single mother of twins. She was the children were very small. I never knew we were anything going to come in between both of us. We're just friends, but as time goes on, we started a relationship. Also, I look at it because I'm also a twins as well. That's okay. My parents, they look into it. They're not okay. There's nothing wrong if a lady have a child. If society is okay, if you love her, I say, I love her. I took her to my parents, my daddy, everybody. They welcomed her. So as time goes on, we got married. We were in Nigeria. She was one that brought the issue of traveling. I said, okay, God will do it when it is time. I was working in Nigeria Limited. There was no issue. I was taking care of the children, taking them anywhere they want. I don't have my own issue. I'm a single married. I have never married in my life. Okay. So when I came back from work one day, she now told me, what about Canada? So if God do it, no problem. But unfortunately, I came back from work one day. She told me that my brother called me that UK door have opened that. I said, no problem. But I'm not that financial boy. I said, there's no problem that the brother will borrow us money now, we'll travel that. When we start working, we'll begin to refund it. I said, no problem. Within a period of 1 month, the thing just come up, it click. At that period, I lost my mother. So we're going for a burial in Delta State. Everything just come in between. But thank God, at the end of the day, we were able to travel down to UK August 2021. Okay. So I discovered when we got here, it was the mother that was in charge of the marriage. The thing they did not do in Nigeria, they started doing. I was now wondering, I was going on. I kept quiet. Okay. Then I was the one, she was the student, I was dependent, I was working a warehouse work. Warehouse work, I was doing night. She was the one schooling. So, and she told me that, okay, this is how we're going to do it. And mother borrowed me 3 million from Nigeria. Okay. So, it was her friend, all the work that I would work, it was her friend that would transfer it. Aside from the house rent, we're paying 700. I was the one paying the house rent. Okay. Then, taking care of the children as well, and we're keeping. Then, the one that she's doing, she's paying school fees from there because she told me not to pay school fees. That all the work that she's doing, she'll pay school fees from there, that she'll be paying the money that we borrow. I started paying it. Okay. So, from there, she got pregnant. When she got pregnant, thank God. So, from there, we now moved from the house we were living to another house. So, I thought maybe at times when I come back from work, I would be the one to take the children to school, and those two, the twins, one was calm, the other one was a little bit hyper. I will come back from work around 8 o'clock in the morning after I do that all through. Then I will now take the children to the school. I will first of all go and bring the boy because he's a little bit stubborn. The hyper, all those watching children in the school. So I have to bring him back to the house. So later I will go back and take the other second around 4 o'clock. Before you know, the time has gone, 5 o'clock, 6 o'clock, warehouse work has started. I can't sleep. My eyes was open. Eyes was red. If I'm even sleeping, she will be complaining that I'm sleeping. You are home since morning. You went to school. I was all through at night working in the warehouse. What time can I sleep? The children will take them to school. She started. She and her mother, I was just look at school. It will be okay, it will be okay. So, from there, the uncle, I think she used to go and check my phone when I slept. All through that work, I've never opened an account. She has already opened an account. So I think he said my phone. When I sleep, she'll be checking my phone. I think she mistakenly called the brother. The brother now come back that I called. I said, I did not call you. It was my wife that checked my phone when I slept. She now said, that should put password on my phone. I never have any password on my phone. So I put password on my phone. So I didn't change the password. So later, me and my second was discussing something about her mother, the way her mother was behaved. My brother was saying that, okay, because I'm twins as well, identical twins. So my brother was saying that this is what happened, that it was mother that's a control. I said, I know. So from there, I will see my one hand, my one leg almost go. What is wrong with me? Is it warehouse work? Is this snow? This is not snow. I put it in hot water, it will not work. What is going on? So I was praying over it. I called my pastor, this is what happened. Now gave me
fasting and prayer 7 days. So when we were doing that fasting and prayer 7 days, I now discovered that this thing that I was doing, it was not ordinary. Okay. So the last day of that fasting and prayer, I was sleeping. When I came back from warehouse work, I took the children to school. I was sleeping. Not knowing that she has took my phone and got some messages from there. She did not even ask me about the messages. She took it to the church. When I started in Bradford, they now collide together. They arranged police to come and arrest me. I was even sleeping. They woke me up. I should come to, you're under arrest. I want to kill the children, the twins. She still have my baby was still there about 6 months old. She had not even put to bed. They took me to police station, and I was even the one telling the police, take this phone, leave this one, this one I'm using. I didn't even know that there was a voice message in my phone. They now say I want to kill the children. Where's my gun? I say I want to kill the children. I want to kill my mother. Which mother? Which children? They handcuffed me. They took me to police station. I saw my wife inside car. I was wondering because I was even asking of my where's my wife? They did not say anything. I said okay. They took me to police station. What happened? I got there. They removed the handcuff. 4 pages. She has written 4 pages that I want to kill her. I want to kill the baby. I want to kill the mother. From where to where do I want to kill the mother? Kill the baby. She wrote 4 pages that we borrowed 30 million from Nigeria. That I will be the one to pay it back. Which 30 million? I told the police that if I have 30 million, I will not come to UK. I will be doing business in Nigeria. What Of course. I divided all the 4 pages. They now said, "Are you sure your wife is okay?" I say, she's okay. They say, no, she's not okay. She get mental problem. The kind of person that will say you want to kill mother. Where your mother is, where her mother is in Lagos, Ijeku. My brother that is telling is talking that brother want to kill him. My brother is in those State about 4 hours. How would this guy kill your mother from UK to Nigeria? How can I kill this? They now release me. I should go back home. They did not say anything. Even though the way they released me, I was outside for 2 days. She refused to. When I got home, she called police again. It was those police that now use car to take me to where I went to go and sleep. My bag, everything, where I went to, they carry my bag and phone, everything. They steal it. I was stranded. I cried for a good 1 month. I said my mother did not lock me outside. Why is it that the woman that my mother was even taking care of her with another person children that is not my own, that they are suffering with both her my people were begging. We begged like as if we were steal. At the end of the day, I come back, we finish it, but I was not pleased. I was keep crying. She will even be the one question I should not cry again. So later, when I was now at home, one of the twins was now telling me that, Daddy, where have you been? I kept quiet. I was crying. I said, why are you crying? He said, Daddy, what did you do to Mommy, Dad? Mommy and Pastor, don't mention the name of Pastor. They were talking badly about you. The pastor of my church did not call me. I offended my wife. The pastor did not call me. So they now arrested me. They're not even calling my wife. They were saying bad in the bad. And I saw enough. Hey. So from there, I now left. I was there. They now say this thing she did, she will do it again. So after she put to bed, because she have to do operation, my baby refused to come outside. My baby did not come outside. They have to bring the baby outside. I look at it, I say, God. So after 3 months, not knowing that her mother was coming from Nigeria to come and do Omugo, I said, I don't want, because they warned me I should not allow her mother to call that if her mother comes, she's going to break the marriage, that she has a mission. All right. I said, okay, no problem. So, and now, after 3 months, she and her mother, I will tell my wife, I want to go and take the children from school, let me do small food. She will say, I did not put place. I said, okay, no problem. Then I will be going to the school. I could remember I converted 10 pounds. They should help me tell to my daddy. My daddy was sick. It was a war. She and my mother inside the house. I said, okay, no problem. I was begging them. I will now begin to live like a slave inside my own house. I couldn't talk again. If we buy something from supermarket, the mother will take the receipt. He will go and calculate what I bought. I said, God, is this life? So later, from there, like play. We moved from First Church. We left the Winner Store. We went to Redeem Church. Not knowing that she had went there to broadcast herself, I suppose, I didn't even know I was inside darkness. They now call, one of that now come that he want to sing, that I really like him, that I'm a nice person, that he want to talk to me. What happened with this guy, my wife? I said, what is it again? He said, my wife said that I'm not the owner of those things. I say it's true, that I adopted them. It's my name they are bearing. Even inside their passport, is my name that is there. That I'm the one taking care of them. That everybody has knew inside church that I'm not the father of the baby. There is only this one that I just put to that is my baby. I say, again, inside this another church again. So the pastor was so angry that this man was the problem. Someone that adopted, married you,
adopted. The father of these children did not take care of them. Not Of even course. ask of them. This guy that married you and the 2 kids, give them name, give them shelter. You are now broadcasting. I now go to him. Why are you doing this? Why did you want to go and do this? He said, I need you not to baby. This and this and this. I said, God, she will not let me talk. There was one guy that was a father contractor. So whatever we said, we are discussing inside the house, she will record it and send it to this guy. So it was part of those messages I have to, because I sent message to this guy, I leave my wife alone. It was those part, what I sent to this guy sent it to my wife. They printed it out in the police station live. I defended it. I said, have you ever seen a married man and another married man, a married woman and another married man become a tight friend? You'll be calling my wife in the morning, testing message. And have you ever seen my missed call inside your own wife's phone or call your wife one day? I don't have anybody. I have only God. That's okay, no problem. God will fight for me. I left the police and that's okay, no problem. So later, when we got home, when after I told her that why are you doing this? And that was around 5 o'clock to 6 in the morning. So in the morning, she did not allow me to touch those children. I want to take them to school, she refused. I followed her from school, from the home to the school. She didn't know I was following that. Before I knew, she come back home, she didn't allow me to touch my baby. 3 months plus. She carried taxi. I went to the school, didn't allow me to take the children from the school. I just see that they gave her paper from the school. Those teachers did not allow me to approach those children. I said, God, what is this? Later, the pastor said we should come to the church. We now went to the church. The redeemed pastor did not even support anything, but those winners pastor, they supported that. That what is wrong with you? Your husband offend you. Beg, everybody begs. How many years? A year plus, they'll be begging you. See, you know what she did? The message that she took from my phone since a year plus, she said, that was what she presented. The pastor was asking that, is it not the old message you are not bringing now? What has it done? I said, he used to slap me, he used to beat me, this is that. I thought it's going to handle. I couldn't see my baby up to that, from that day. Up to now, I've not seen my baby over a year. You know what she did? As I got home after 10, I just heard pop from my door. Another set of police came again. Oh. They handcuffed me, they took me away that you're under arrest, that I used to rape my wife, I used to slap, I used to beat her. I said, me. I said, okay, no problem. They carry me to police. So when I got to police station, I discovered that when the lawyer came, there was a delay. So they were supposed to come around 10:11, around 3-4 in the evening. I said, what's going on? I said, okay, that means my wife has went to go and empty the house. When I got home, everything was empty. Hey. So even our mother that was saying that she's going to London, I said, okay, no problem. I started crying. I called the pastor. I called the police. They said there's nothing they can do. I don't have any family in this place. Only me and my God. What can I do? I was just crying. She now called her Lord after I went back to Nigeria. She's going to come back to the house. I said, okay, no problem. Landlord asked me what happened. I said, this is what happened. So I said, He said, she arrested me first. I said, I said, yes, sir. That's what I'm facing. He said, can you manage and stay in the house? I said, yes, I will stay in the house. I was showing up and they empty me. They make sure they empty me. I've paid rent. I don't have anything. I can't work again. She now renew her own visa because I gave her 2.5 to renew her visa to student postgraduate visa. She now renew her own visa. She now allowed my own to expire. February till April, I was home crying, no work. I was carrying block, do everything I know I can use to survive. The landlord said, don't worry, stay there. There was an angel, God saw an angel, a lawyer that did not collect £1 from me. The lawyer did not know me, I've never seen me. I know that I said my story, so don't worry, I'll help you. He now called my wife, give me reference number, I want to release this guy. I want to release this guy's visa. This is fraud you did. I will send you back to Nigeria. Yes. She was scared. She now released the reference number. We did the visa. So before we do that visa, we started that visa around March. The visa came out around July 2017. They backdated the visa. All the month I was home, they cut it off. So I saw no place. So the second day when I came back from the police station, I called the mother. Guess what? The mother had said that she was going to London. My baby was crying in her hand. I said, Mama, you say you are going to London. What was my baby doing in your hand? So the baby was trying
to give me sign because this baby was too small with what she was doing because she was giving me sign. The midnight she will raise children, she will be kicking me. I said, if I want to go outside in the kitchen to go, I said, she will not breathe. I have to carry her. Not that she was giving me sign what is going to happen. I don't know what. I was not wondering this baby is too small for all this thing that she did. Not knowing that they planned everything they were planning. She knew. With a My mad. baby was crying in her hand. She was using her hand to cover my baby's mouth. My baby was what is this? Mama, is this life? So this is what you and daughter has planned. I said, okay, no problem. They took my baby away, up to date. But she will be going to Nigeria, coming back, go to Nigeria, coming back, go to Nigeria, coming back. So I think it's around December. The person now say he want to see you. I should come. Because I did not call them. The mama was even bragging that I cannot call her daughter. I have to call police people. Police will have to give me order before they can call I can call my wife or wife of mine. She will even be the one sending picture of my baby to me. And I have to block that up because I did not get married to you. You are the one controlling her, no problem. I just have to leave her like that. So, and that's okay, no problem. The person now called me, I should come. So far I'm getting my visa. What can we go to do? Can I take her back? I said, take her back. If I'm your son, will you allow me? Look at the way I was being treated. Look at the way, look at me. I almost died. I saw myself in a grave. Saw myself in a grave. I said, God, who have I offended? Because in the process, when I was in UK, I lost my daddy as well because my daddy was begging. My family went to their home in Ijegun, Lagos, to go and beg them 2 times. They refused. So I said, Daddy, I don't think you want them to kill me, mother and daughter to kill me because I came to UK. I don't have anybody because they say they're going to send me back because they're the one that brought me. Because if they talk now, it was as if I did not spend one naira. All the flight money I was the one that paid and other things, all the passport, all the process we did, I was the one that covered everything from my pocket. Because if they talk, it was as if I did not pay 1 naira. So because the lawyer was angry that, how can you treat women like that? Do you know what I saved you? I said, I don't know. He said, you are a faithful man. He said, because your heart is pure. Because if I did you a Bible, this lady, she has finished everything. It was God that saved you. As I'm talking to you now, I'm still paying the lawyer's money because she did not collect money. I'm still paying it. I was just at work on this January 22nd. I just saw email from home office. My visa has been terminated. A relationship breakdown. What is all this? I ran to go and meet because they even promised they are going to give me COS here. At the end of the day, they say they put pause on it. How am I going to do? I have less than 1 month or 1 month my visa now. What can I do? What am I going to run to? All the plan was they want to send me back, but I believe the God that made heaven and earth, He has never changed. He is that lifted His word and His name. He has never changed. God will make a way for me. Amen. God will make a way for me. I don't know, because people that hear my story are saying that somebody that covered your sheep, adopted your 2 kids. When the father ran away, left them, and he was the one that even take care of you, and you are treating him like this. There was even a mother. She blocked so many people because now she's tired. Those people she even blocked my number, blocked my number. That I cannot call her. I have to. She now later when she's tired now, she used her hand to open it back. All the people that she blocked because my manager, she followed everything. She said this girl, she has planned this thing that she just want to come to UK and use you and throw you back to Nigeria. She has planned it because so many people called her and recorded what she was saying. I say, that if she starts, she will go back. But she is not God. The mother is not God. The only one living God we have is God Almighty that have all the souls of all mankind. So at the end of the day, she terminated. I was just looking, what is all this? The same God that did it for me last time is still alive. The same God will do it for me. So that is my story. It was so obvious because I don't know where I got it about, because I know if it was not written that I'm not coming to UK, I will not be here. So God has made that I'm going to come to UK. That is why we were able to meet each other. So right now, that's my story. So right now they cancelled you. She cancelled your COS, your visa. This woman. Yeah, she cancelled it again, second time. She cancelled it again because they called me that I should take her back. I told them that somebody that treated me like this, all my family humiliated me, humiliated all my family. I said, I will take care of the baby. My baby is my baby, but let her be. At the end of the day, the same guy that they were exchanging messages to each other, this guy have grown-up children. So she thought that after she has left the home, she can go outside and do whatever. Do you know that they caught
the wife of this guy called my wife and this guy, all the messaging and everything. They now called me that this is what happened. I said, I know everything. They said, what? I said, I know. What do you want me to do? I did not do anything. They arrested me 2 times. And they'll be arrested, yeah. I was arrested 2 times. I said, there's nothing I can do. The wife of this guy was calling. She called me on this January. She was begging me that I should please forgive her. I said, forgive you for waiting. You and my wife and everybody, all of you now gang up against me. I was all alone. You one was against me. You took my baby away. I should forgive you. Confess what you people did now. You think that my head will not fight, my God will not fight me. You can just want to destroy my own destiny. Do say what you people have done. I should forgive you for what? For taking my baby and destroy my marriage. I cannot say my wife should not, but you go peacefully, but not that you want to destroy me because you want to go and get her. And at the end of the day, she can't go front. Going front is impossible. Coming back now is a problem for her. So that is what happened. So right now, when are they saying you must go back to Nigeria? They were saying that because I have to come home, I called home office. They said I should speak to COS. I should speak to COS and continue my work. So how many days? How many days do you have? It's going to 22nd of next month. So it's like 22nd March. 22nd of next month of March, yeah. Okay, all right. So you're looking for the COS from second. Yeah, to speak to COS. Yeah. Right, yes. Guys. Here we are. We have a brother here. We have an African brother. I guess you got the story, or I'll have to narrate it in our vernacular language as well after he's dropped. So he came here with the wife. But apparently the wife now is just playing hide and seek. He has chased the guy away. He has even reported the guy to the police, blah, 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 right? But to cut the long story short, that I'll tell you in our own language, right? The guy is looking for a switch because he's only left with a month. The wife has managed to remove the guy from the switch, from the COS the first time. And she did the second time again. When she got another switch, I think she was moving from a company to another company, and the husband was there. She removed him as well. So right now he's stuck, and he's still paying 3 million that was owed in Nigeria by this wife for them to come to UK, right? So have you moved? Where are you staying now? The landlord still allow me because I'm still immediately this. So you are staying. She is the one who moved away. I'm still staying in the same house. So she moved away. I'm still staying there because I'm staying there because I'm paying the rent now. Yeah. Okay, all right, right. Yeah. So guys, this is a brother here, right, who's looking for a switch. If you've got vacancy, he is in UK already, so it should be easy. If you've got COS. If you got the COS, please get hold of me, inbox, right, so that I can give you his number. You can help your brother. We are all Africans, guys, despite the fact that he's from Nigeria or we are from where we are one people. We are brothers and sisters. Let's help a brother so that he won't be returned home, right? My brother, I'll talk to you on WhatsApp, and there is a number that I'm going to give you. So I don't know if this person is not going to shout at me or is going to shout at, I don't know. But anyway, I would have given you that number. So that guy definitely don't communicate with him on WhatsApp. Please call him direct. Tell him we are coming. I'm coming from SIS MELLY. She took a risk of giving me this number. My brother, here is my story. So he is big in those areas of switching. So definitely he will sort you out, right? But if there's somebody who's got a company right now and you want somebody who is local already, and I see her or him in the comment section, I'll just take the name and the number and I'll give it to you. But if not, today, before I sleep, I'll give you the number of that guy. Then talk to you, talk to him, and then I believe you. You obviously you come to me and shout, but it's fine. I would have given you the number already. Then talk to him, and I believe you'll be sorted. Please give me an update of everything that is happening there. And again, there is another company that another lady applied. Do you have a car? I didn't have a car. I'm working on my driver license now. Oh yeah, because if you had a car and a license, there's a company that we gave to these other ladies. They got jobs. They went for an interview. They got jobs anyway today. They just gave me a feedback. They got jobs there too. So, but they were telling me that the company still needs other people. So, but drivers now, if you don't have
a driver's license, then it's gonna, because it's gonna my license, it's gonna be a problem. So let's work around what you can do without probably this supported living, or I don't know, live in, maybe, I don't know. Let's wait and see what's gonna come out. All right. Thank you, my brother. I'll talk to you soon. Okay, sharp. Right. Tadzoka guys ninyaya yedu anditika uyu muna ijimbi usho anditi akatabwa ine mukadzi ari kuti iye akauya nemukadzi kubva kuNigeria. Vari kuNigeria anditika that was 2017 2018 anditi mukadzi aiti ngatinde kuCanada anditika but kuCanada vakashawa link anditi plus vakatasa chana cheCanada changa chakanyanya anditika then pasina nguva mukadzi akachiti budhi wangu vari kuUK vari kuti ku UK kwaita mukana ndopakatanga maCOS paita mukana woku UK asi pari kuda mari kuti kutenge COS. Iye aishanda ku Nigeria uko akati ina ndina mari kuti tingatenga COS iko zvino ndopaitengesa changopinda papa hanzi mukadzi ane vana 2 twins, iyewo ane mwana wake, saka vanga vakangoita vana vavo pamwe chete. Vana vemukadzi akatotesa mabirth certificate ari anotopedza zita rake ndobva ati pana budhi wangu ati vakutumira mari kuti ipiwe COS, then tozvabhadhara tasvika. Uye akati bo, ndobva kwatumirwa 3 million, ndobva kwai 3 million iri COS riya mari dzavo dzekuNigeria, ndobva vatenga COS ndobva vauya. Saka murume anga ari dependent, mukadzi ndanga ari muCOS. Vasvika kuno kumurume ataenda kumawarehouse handika vachienda kumawarehouse, mukadzi ati akuenda kuchikoro, murume achibhadhara muchikoro vachidini vachigara zvakanaka. Then later on handika pakazobuda rume kuti mukadzi akapiwa mari asi ainambobva kuna budhi, mukadzi apiwa namai vake mari namai vake kuti atenge COS. Saka iye anoti mai vacho akanga apiwa warning nevanhu kudhara pamusoro pamai avo, but semunhu aida munhu wake handimaona vanga vasingasvitarisi. Saka sina kunyatsoona unhu hwambuya COS paranga ratenga vave kuno kuUK manje, mukadzi akuchinetsa manje hanimunoona akuchitifoneka ibatwi, murume okaviwa mubanzi, mukadzi akazita nhumbere aita nhumbu vakabva vasvara mwana kunoku. Saka anzi aiti vakawirana kuti mwachienda usiku mwachienda masikati. Saka mukadzi achienda masikati, murume oenda kumawarehouse usiku, achidzoka murume oendesa vana kuchikoro, aendesa vana kuchikoro handisvika ndopano vana ongoe kuti avate, mukadzi angasasamubvumidzi kuti avate hanimaona. Aipiwa ainzi ita mairenzisi anga akuapisa ndanda slave mumba mangu, I think zvimwe mashinzwawo hanimaona. Mukadzi kuNigerian because ati vanobva kustate ipipi kuNigerian kokoko, then ndo pakatanga abuse kusvika asungiswa akauya anzi ati kwanzi noti kwai akandinyepa kwamapurisa kuti athreatina ndoda kuuraya vana vese ndigouraya namai vacho. Kwai ndobva ndaingatogwa nemapurisa ngaswa macheni ndikaenda kumapurisa. Ndasvika kumapurisa nzitako ndedzirengati mai vakutogwa vanogara kuNigeria hanimaona. Plus way is ndipapa ndataura izvozvo ngaabudisi, kwai ndobva pashakwa evidence ndobva ndarilisiwa. Kwai asi kuzobva ipapo zvinhu zvanga zvakarongwa namai vachona, kwai yanga yave problem after problem mumba imomo, yanga yava problem after problem, kuzosvika kechi2 azobuda mumba handimaona. Abuda akaenda kunogara kumwe, ndobva avingwa futi nepolisi zve achinzi uri kudiwa nepolisi wasungwa wahanzi waita watuka munhu handimaona. Pakanosvika zve evidence ndo mukadzi aitsvaga mawezi kusvika mukadzi azobvisa murume paCOS rake. Saka problem iripo manje ndeyekuti hanzi kusure kwese kundaibatsirwa nemaleza ndisingazivi, aingowa nyaya yangu vothreatena mukadzi uchi ondisiya, but ko zvino patasvika ari kuda kutoti atondiparadza akandibvisa paCOS. Saka ndokunzi ndiende kumusha by musi 21 kana ndisina kwana switch. Saka ari kutsvaga switch. UK ine ma-anti marriages spirits aripo hanimaona. Saka ari kutsvaga switch kuti kana paripo ari kuda kushandirwa nemanigerians ari kuda kushandirwa vanoshandawo vanhu ivava, ari kuda kushandirwa nemanigerians. Then une kambani yako uyu munhu aripo arimo munogara, you don't have to import from Africa. Unongotora uyu ari padhuze ungouya woita mainterview moita zvinhu zvenyu zvamunoita kana si switch mahara. Handiti mungomubatsirawo andika mazimba guys zvokutengesa maswitch mahara, switch mahara guys. Siyana nezvokutengesa maswitch mari dzamunotorera vanhu dzakawanisa dzanichi mutengesa maswitch, it's wrong. Switch mahara antimuona right. Saka ndo zvakaitika right. Asi zvinoita kupinda panyaya yedu yanhasi guys, this is not nice zviri kuitika mumarriages emuno muUK animona. This is not nice. Vakadzi vemuno ava makosi vakapanduka guys, vakapanduka. Ndine hanzvadzi yangu ndambokumbirawo zvakare pano guys, kana paine munhu wechirume ari kugara kuChester kana kuti kuLiverpool, ndokumbirawo nemweya waMwari ndibate. Let's help a brother ari kurarama pake please. Nyaya yandirwadza iyoyo, murume mukomana achinifonera ndarwadziwa akurarama pake. Kuri kunaya guys, munoziva kuti akatota akanyorova kuchinaya
pagaraji panenge akamira passport ndiye anenge akaisa pakati pemakumbo akaitsikirira kudai tisanyorowe. Mufunge nenyaya yekuti akadzingwa nemukadzi, nyaya yake yakamira yakadai so zvakaoma. Mukadzi uyu kambani yanga ichitoshandira yanga isinatomira zvakanaka, yanga ichitonetsawo mukadzi uyu. Ndobva zvatiri kuita muno zvokuchesterana izvi anoona, ndobva achestigwawo nomwe mwana watakabatsira pano padialysis. Muurime mwana watakabatsira pano padialysis akauya palive nenyaya kunoku achitsvaga switch achienda kuchichema Nigeria muchiri kumuziva. Ndobva azowana basa kwakaenda kupi handika mwana yaona uyu ari kutamburawo achitiwo ndinobvawo kupi kunoku kudialysis. Ndobva indakabadzwa kudialysis chega ndikubatsirewo ende imwe nyaya iyewo. Ndobva ati tuya uye kubasa kwedu aitobva vaitogara kune imwe city kuLeicester hanimona vakatobva kuLeicester vachienda kuChester. Ane 1 month mufunge mukadzi uyu. Murume uyu pavanga ari kuLeicester kumukadzi achishanda asati kambani yavo isati yazoita zvemufiriridzi kubva kwedzi hanimona. Murume ndiye aishanda, ndiye aitomisa imba, ndiye aibhadhara, ndiye akatenga mota. Murume akabva kuSA ari truck driver hanimona. Vana vechidiki vandikutaura vanhu vechidiki ari truck driver vakauya kunoku vakaita life yavo. Murume akatengera mukadzi kuti aende kubasa wakamota zvakanaka, ndinoenda usiku ndinoenda padhuze. Mukadzi anga kuenda kubasa nechine mota iyaya kumabasa ako vanoda kunodiwa mota kwavanenge vachienda kunodiwa madomki vanenge vachida kazhinji kacho nemota yako antimaona. Ndobva aenda kuya saka azocheva kambani ndomwada yanga yakunetsa yakatogwaire license kana kuti handizi. Ndobva abatsigwa nechimwe chimwana chedu chimudhialysis chikwana switch kubasa kwacho. Aenda kubasa kwake ane mwedzi chete ariko kubasa kuya kumwedzi kuya anotora murume atanga kutomushungurudza. Murume akambosara ari kuLeicester achipedzisa saka achiloja achibhadhara rent uku mukadzi aroko. Ndobva akazoona kuti no tikuurawa nekubhadhara rent uku neukuku zvona ndina ndotsvagira basa kune mukadzi. Ndobva akwira ndobva aenda kune mukadzi. Asvika kune mukadzi mwedzi chechewo guys akawana masamba achinja. Mwedzi achisvika kudai so mukadzi achadi kuti amubate, mukadzi achadi kuti ataure mumba, mukadzi mumba matochinja mai mwana vatove neameno handimaona zvandonetsa. Murume kutoziva kutama kuti watotiwo kune mukadzi zvakati mukadzi achadi ati muri kuona. Saka anoti kusora nezuro handika mukadzi aisekerera achitamba nefoni achisekerera handika plus mukadzi ave chidhakwa chekushuta zvinoshuta zvino zvimavhaipa zviya zvamuno zvimavhaipa zviya. Saka sevanhu vanga vachiswicha kubva kune basa kuenda kubasa kwangu asina masavings nokuti kambani yakabva yavainetsa. Mari shoma ishona nemurume aiexpecta kuti panotengwa chikafu pamari anenge amupa and staff. Mukadzi aita muna mari echingwa pana anotenga mavhaipa iwayo kana 3 pazuva. Vhaipa iri hanzi 1.8 pounds. Saka anotenga 824 pounds every day. Atove ane addiction yezvinhu zvemavhaipa hachagoni kugara asina. Murume akati ina ndina problem yokunoshuta zvinhu zvako izvi but chishuta isusu mumba tine chikafu chakakwana kuti tidye nokuti izvo zvimba mune musina kana chingwa chaicho but mari ndakusira zviri kufamba sei. Mukadzi akati haundibvunzi izvo zvanzi akatanga kuti haundibvunzi izvo haundiudzi izvo hausi mai vangu. Hanzi viparodha kwere handizivi kuti zvinofamba sei. I don't know but ndo zvandawa kuti anzi ave addictive nezvinhu izvi anotogara nazvo achingonotenga achingoisa kuseri achingoviga zvinhu zvake izvozvi achingozoshuta andimoona. Saka anzi women just don't switch anzi vepu unonzi vepu ameno kuda vhaipa kana vepu ameno iyo vepu yacho iyoyo andimoona. Saka zvadaro andimaona akauyawo sedependent futi zvadaro kunoku pavauya kuno murume anenge achitika ina handidi kuzoita zvemake. Saka iwe chitenga iwewe wotenga COS iwe inoita dependent kuti handidini ndianzi itezi nicotine. Saka rino unoita addiction anditi kana ne nicotine inoita addiction indotevera kuti handisalimitwe basa ndoshanda kwane ndishanda kwano. Munoti munhu kana nedependence adependent anoshanda kwaanoda. Saka mabasa evarume aya vanokuenda kwavanoda kwakawanda kubva nevakadzi anenge ari limited handimaona right. Saka vadaro papa ndobva kuti haundiudziriwo hausi baba vangu handimaona. Kana waona kuti wasvotwa ndikoko yakati but ndakupa nechipuwa mari kutenge chikafu iwe tenga vepu yacho iyoyo handiwana isisina chinhu mumba. Ndo pakatangira ndikiri fight akati plus ndikutaura newe nyaya tutaura panapa tichiroka zvizvo munomba uringosekerera wakabata foni and let's see what is in your phone. Mukadzi ndo pakasunga kabva tanga kuda kutiza chiramba nefoni hamoti mufoni manga mane. Murume ndokubva tione foni ndobva tanga kunesandana tione mumba maya foni vachinesandana na foni. Ndikataona kumurova here chikazi andina kana kumubata kana kudini ndaitaingonesa ndipe foni yanobva yanodi yanodonha pasi akabva tsemuka. Mukadzi ndokubva afondera mapurisa zvikanzi ndokurohwa kunoku. Mapurisa ndokuuya ndokusunga murume uyu. Murume ndokuenda kunogara kumasauzuku 3 days. Animaona
aenda kunogara kumaseuzuku 3 days. Hanimaona, ndobva azoita loya ndokuzouya, ndobva razomuburisa loya. Hana hama, hana wanoziva. Hanimaona, achibuda kwake mapurisa ndobva ati, iwewe murume hauchadiwi kuonekwa uri padhuze nemukadzi ushu. Kwangoonekwa padhuze nemukadzi unosungwa. Pavakanesana vangu vari mumba mavo, handika akapfeka zvimascrubs ndozvakakapfeka, handika nekajaketi sevanhu vangu vari mumba kanopinda mhepo, ndobva asungwa akapfeka izvozvo. Handimaona, nechando chekujere chiya akadzoka akaoma. Handiti adzoka akaoma ndobva vakanzi koti musi wa30 March, vanda kukoti musi wa30. Handimaona, ndobva adzoka akaoma nechando kuya. Adzoka kumba kwake anzi hachadi kuonekwa mumba paya, kokuinda hapana. Handi muri kuona, ndobva ida kugaraji. Ndobva ati ndokumbirawo aisa message kumukadzi, ndikumbirawo jacket nebhutsu dzinodziya. Mvura ichimupura. Mukadzi akati ukangofona futi kusenda message futi pafoni ndikudedza mapurisa. Handi akanzi asasvike pamba paya. Murume akuna ane 3 days achivata pagaraji. 3 days achigwatsisi pagaraji achivata dzongwa mupakira pagaraji. Mufunge 3 days. There's always two sides to the story. Right. I know kuda mukadzi wacho is a non-starter. I tried, is a non-starter. Mukadzi ushu. Anditika is a non-starter. Anditi. So mukadzi ane mabhuru ake akawanawo verudziro yakakere kwakewo. Ane vakadzi verudzi mukadzi mudevele mukomana uyu mushona. Antimona. Saka vari kungodiwo zvatonetsa papa mukadzi angodawo zvemafriends ake. Ndiwo anenge achingori nawo, achingori mafriends ake. Achadi kuti murume adini akwanisa kuti apinde. Hanimona, hanzi is allowed to go back home and home. No, Jackie, arikuti antaka kumbira kuchipa jacket ne bhutsu. Mukadzi akati ndofondera mapurisa. Tikamuti kwadi kuenda kumapurisa uti vainde newe vakutakure zvinhu zvake. Problem iri pakuti akaenda totakure zvinhu zvake. Inzo yaifa ne problem guys. Akaenda kupolisi kuti ndotakura zvinhu zvake. Anobva piwa zvese kokuinda hapana. Muri kuona. Anobva piwa tunhu twake twese. Saka iye ane hope yokuti mukadzi pamukuda akatsamwa anogona kuti afike akatsamwa hake ozondichidzoka kumba nokuti angasina kuzviplan kokuinda nepekutangira hapana. Kugeza chacho chakarugeza mvura iri kunaya ndiye ari kugeza mufunge. Atozoitawo mawell wishers amupa jaketi. Mawell wishers amupawo jaketi murodhu but bhutsu hana. Saka pane mwana ndataura naye mudhayarizika ndokumbura utore 10 pounds unomutengera bhutsu. Chitora 10 pounds unomutengera bhutsu. Nokuti awana mingikiri, awana interview yadedzwa mangwana. But ane slopes, scrubs zviya, ndo zvaanazvo. You can't go ku interview nema scrubs guys, kana ndimiwo. Saka pane wowisha amupa jacket because anga atota nyorova anditi. Apfeka jacket, but mangwana ku interview, brugwa iro anokwanisa kuenda naro ake ku interview but bhutsu akapfeka scrubs. Andi muri kuona. Sara 10 pounds unotsvaga bhutsu. Angopfeka bhutsu akwanisa kuenda kuinterview mangwana. Pamwe kuinterview kana zvinhu zvakadai kazhinji kacho mwana anokuvhurira. Handimona anosvika akawana basa akeka antika then kuona kuti kungaitwa sei. Hanzi I've got a same friend in same situation right. Ndo zviri kuitika Sharon. This is exactly what is happening. Then akawana basa uko. Azotawana basa kutotanga handima zvoda. Anokwanisa ku dzimba dzemunhu unopinda murumu inenge nemibhedha nechi. Handi kwakutaura na landlord kana zvichibvira apinde uzobhadhara atambira. Ndo zvatahopa. Saka panani pandiri kutsvaga munhu wekuchester kana kuti munhu wekuliverpool ndikuhopa kuti bhazi rinoenda mudhuze nekuchester kwacho kwaawandira basa kudhuze. Anokwira bhazi oenda anyway mupe wako muteni awane pekubata. As we speak right now ari munhu kiri mupaki. Ari mupaki. Ndosaka ndakumbira komodi kuti kana pane munhu wechirume handika vakadzi danga mukadzi awana komodi ndira because vakadzi vangu ati ngauye but munhu wechirume. Vakomana vechidiki vava. Munhu wechirume. Saka kuti akwanise kuenda kunogara nemunhu anenge ari muhandroom wechikadzi azvibudi. Andimukona. Azvibudi. Saka tukumbiro kana pane murume ari single ari ku Liverpool kana kuchester please help your brother. Anotouya izvozvo oya owana pekubata ogeza okuseni oenda kuinterview. Muno ndezvongobatsana sikana. Zvazvokunzwa hey mu UK ambatsirwe munhu unenge uchingori unhu hwako munhu. Unenge uchingori unhu hwako munhu. Vanhu vari kungobatsirwa munhu anotungobatsirana munhu. Batsira ivo vamwe. Blessing rako rinobva mukubatsira vamwe.
chatinogona kudhigana nekushorana mazimba nekudzikisana pasi. Mumwe akaita dambudziko kudai so uripo mukomana unenge ne one room hasi kugara forever. Hasi kugara forever. Ari kungoda pekuti avate kuti makanaende kuinterview. Kana kuti chichiudze kuti anonanga kupi kuvanhu vari iva vekuti anoenda kupi kuvanhu vari vulnerable. Kokuti akwanise kupiwa accommodation makanofuma chenda because achakwanisa kuti avheningikiri munzvimbo iyi koti iriko musi wa30 rotunda koti musi wa30. Saka chero tafonere vana mbuya kumusha chivaudza it seems as if vari kumira nevana vavo vane rimwe. Ari muri kuona vari kumira kune vana vavo vane rimwe. Ndarwadziwa nenyaya yemukomana uyu, ndarwadziwa zvokuti shushu wadeni ino ndandisina one room. Yesi Evangelica Sandi uri mupenyu handichakuoni mazana handitiri bhisi zvokutodaro funge zvokuti azi kune mahostels for homeless kucheste here maiye uchindipai kana mune nhingikiri munako mune information ainde ipapo ndipeiwo kana mune information ainde ipapo kusina handisina information ndisina one room ndaimutora ini ndaimuradzika pakona povata dei kuchinzi ndepemba pangu ndaimutora ini guys dei kuchinzi ndatove nemba ndaitomutora kuti uya hanzvadzi come and sleep twawana imba uzomuda uchinda handika uri hanzvadzi yangu uri mudiki chaiko nditori mai vakuru iwe ita yaunoita ndawane kuma Evangelica Jinja andiwana ndaikuti ita yaunoita hanzvadzi yangu utsvaga basa tiri muforeign land we are all relatives zvokunzwa vanhu havagari vanhu havazochengari mumba memunhu ndezvekunyeba zvazviya unhu hwako ndozvaunenge uchingori tikakudzimba dzenyu dzamakabva ikoko handimona munhu ambosweri panongovata makusenofuma wobuda woenda odzoka mandika usingadi mupasisa ndizvozvo anogona nodlawo kunodla vamwe kunopuwa remahara uko handi ongodawo pekungoti avate chete kungoti avate kana uripo gai uri kuda kubatsira mangwana ndiyo muforeign land munomu hazvizikamwi ndochokwadi hazvizikamwi yeupe brother kana uripo unogara kuchesa kana kuti kuLiverpool uri mukomana tora brother ava tora umwe uyu hasi munhu mukuru mufunge tora mwana uyu mukomana uyu auya avate mangwana ageza aende kuinterview kana uchine trouser rinokwana mupe trouser akwira apfeka aende kuinterview mangwana anonoriwana basa mangwana anonoriwana basa antonoriwana basa mangwana tinoti mwari God is love. When we start talking about God mazimba tinotaza kuti mwari tinomuhwisa tinomuda but mwari anoti God is love. And what is love? Love does not condemn. Love does not look down upon each other. Love does not keep records of the past. Love forgives. Don't you know Zirudo? We lose all that. We have lost all that. But tinenge chitukazi mwari ndandiri patizana ndati uya ndandinauza ndine visitor nasi mufunga izvamunoda but ndatomubatsira unogara naye kunoti ntono but manje munhu yari kuchester Hazel Chester is Chester far iri kunzi iri kure Liverpool ndo iri padhuze iyo milka iyoyo kuti varume ngavazoda ichidaiso kunozati kana ndada kuropafadzwa naMwari milka handitarisi kuti wakandiitirei ukawaida help I'll still help you. If I help you with a condition that is not help genuinely ndinokuhelpa panyama but denga does not recognize ndosaka ndati kwanzi love does not keep the past. Ndiye wandotane zvake Chembere Fungai Marital. Please tipe iyo kana muchiziva kunoti ende ini ndatozofunga zvandakuda kuita izvo zvinokutika varume vose vari kudzingwa ini ndotiwo kune makosi vakadzi vakaya vasina varume torai varume vamutorei varume mugari navo vaite varume venyu nokuti mirai makosi muri kuvhairira varume ava mirai nyetse kuzai bitter truth handika isu ndive chidiki mi muchiri kuda zvekuvata nevarume andimaona muchiri kuda zvekuvata nevarume kumba kwenyu kudhuze here muchembere soko nekuchester muri kuLiverpool here because kana muri kuLiverpool anotouya izvozvo andokwira bhazi akatouya ane interview mangwana saka anoda kuti avata ageza ainde saka varume vese vari kudzingwa ndibatei kuna anotsvaka murume zvakauyawo neposa todawo murume anoda kudiwa umwe atone 2 years asina zviri kuno umwe ane 2 years asina kumbovatangana nemurume nokuti murodhuma kuna nokuti mhoroi anomuziva murodhuma kuna nokuti ukangomhorisa munhu anoti wanita sexual abuse muri zvateme kuno ukangoda kumhorisa munhu uchida kunyenga vanokuripota for sexual abuse saka hakuna nokunyengai saka vamwe venyu zvosoma tove nezemo muri kuda varume
ndochitora ava ndichikupai imimi ava vacho havachadi varume vosara vasina ndozotochiita panapa hanimaona iwe kana uchida kutotora bhudhi ava uri munhu anogara muliverpool uri single uri kuda tora bhudhi ava take him show him love let him go for an interview start a life nabhudhi ava uyasiya start a life nabhudhi ava tichokurumidza tsvaga switch bhudhi ava zvimiririre totsvaga iswichi bhudhi ava zvimiririre nokuti chokwadi chiripo ka kuno kuvanongovhaira zvavo kwanzi nyangwe isi tagara kunotsiriwe makosi hapana thank you Rudo thank you kuvhaira muchaonerera zvezvisha zvambotanga here kuvhairira varume muuk munomu muchiva abusa ini vana ini muchaona zvenyu kuti waisi nyama hanchiko zvino muri kuvavhairirira because unenge wakanyengwa kubasa relationship dzikuitika kumabasa kwavanenge varandi nemunhu ane mukadzi wake munhu uyu anenge ane mukadzi wake saka uri kuvhaira murume wako wega guys zvimwe nezvimwe ukaona murume azoda kuti ahure ari muno muuk anenge ane shavi chairo chairo nokuti nguva yacho kuita zvichiureka izvi nguva chaiyo nguva isu chene makosa chapinda chidangomhanisana kutsvaga mari nguva yacho nenge uchiwanepi ukaona munhu anopinda anenge atori neshavi chairo shavi ndoranenge anaro vanhu vari kutsvaga mari iwo vari kutsvaga chiure vari kunyengana pamabasa eno papa ndopavari kunyengana animaona saka munhu ari kunyenga kubasa ane 98% vanenge vana vakadzi vavo vachiri kumba pavanouya relationship yapera paunoti mwedzi dha ava kumukadzi wake mwedzi wechi2 dha ave kumukadzi wake mwedzi wechi3 dha muchienda mise kwaati medhemu vakauya handikwanisa mwedzi 3 dha 4 dha mwedzi ndopotanga kuona machiti waisinyama otanga kufunga uya wakadzinga isatomupa isu tetomupa funga imaruta ndatomupa umwe vakadzi vari pana parutoda varume ukada kuuya chimadziye murume wangu tinomira tinotogwa newe kuti hazviiti wakadzinga munhu uzvo munhu yakatogwa neye ari dake murume ari kuchengetwa vari kuchengetwa saka hauna murume iwe pano totomira nemunhu anoita pamurume because ndo zvavari kuita vana ava vadikava vari kunyengana zvisingaiti kumabasa ekukuku regai ndikuudzei chinhu wani vanangu like taunoti ndinei but chokwadi relationship pabasa paunoshanda nerelationship pabasa it doesn't end well kuita relationship pabasa paunoti pabasa pako it will never end well it will end in tears chakamboita kuti uyu murume yakunyengewe pabasa usiriwe kagold pachauya vamwe achaona futi mumwe onyengazve nokuti uyo achauyawo harambi hanawo murume anotoriwo nezemo atimaona kana waenda kubasa ita zvebasa kuita basa pabasa nepaunyengwa pabasa it's not a good idea. It will not end well. It will end in tears. Chino mkaita 2 years, chino mkaita 3 years. It will end in tears. Wasatla zatinga kwanza kuvaita isu my legs. I'm just saying, chidarika ndazo ndokwa chokwa tinga kwanza kuva stop. Regai right. Ashandira ngoda kundiva zvacho varume vacho vari kudzinga ini ndikutorawo ndichipowo vari kutsvaka varume kuti zvikuita fair nokuti mwana hanga vati panze. Hanga tamburi panze. Wamudzinga mumba imba pauya mese. Ungade wangomsiya agara kuAfrica. Kunyenga mabasa zvatodhakwa ichokwadi roki avazvi understand vana. Pabasa nemujolo azvivi zvakapindirana. It will end in tears church. It will end in tears church. Saka varume vese vari kunetswa nevakadzi vavo muri kudzingwa vaya musanetsekana. Come to mommy. Come to mommy. Mommy will sort you out. We'll give you accommodation. We'll give you a woman. You stay nice there. Then you get a switch and you move on with your life with the new woman. Right? Ndati story pachena guys. Mugana msachuka sinendera kutaje kudai. Ini ndo zvandazvipira kuti nditera ti story pachena. Ata zobuda samakuwa. Varume vari kudzingwa vaya. Pane kugara mpaki. Mchembereso kwa isai message ku WhatsApp ka. Tirongezvo zvikana zvitoita takwire bhazi richiri kwakwire bhazi auye. Isai message ku WhatsApp kana zvitoita takwire bhazi zvauye mangana ne interview. Okwira zvekuseni interview achidzoka kubasa. Ku interview.
vura bhero redu. Come to mommy. Mommy will sort you out. Or come to Sisi. Uya varume vese kudzingwa nevarume kune vasikana vavakadzi vakatodzikama varipo vakauyawo nemakosi. Anditika maishekina saka maproblems atinawo isusu kudhara ndinozomirira kuti munhu auye kuuk ndimuzingeri nai maishekina. Let's say the truth and tell the devil. Ndinenge ndine maproblems angu nemurume wangu kuAfrica. Ndozomirira kuti ndauya kuuk ndotaka kuchimudzinga. Let's be honest guys. Ndakadi kumudzinga kuAfrica ikoko. Kana ndakamboita maproblems yagona kumagadzisa pamedu akapera. Why can't we do the same here? Because the problems are always there in marriages. Kana even my problems angu anetina for the diaries ikoko kuAfrica. Ndenda kuvasiya kuAfrica ikoko. But the fact kuti ndinenge ndazivaunza kuno handika maproblems aiwa yakatanga tinongomagadzirisa kuno. Semagadzisira taingomaita kuAfrica. Handizve. Zvokuti ndizodzinga ndigovata hope murume achinaiwa nemvura nekuti ndakabatisa kuti akambondidai kuAfrica akambondinyengera kuAfrica gore riya ndakauya paFacebook. Ndotomuromesa nemvura iyo ine chando chiri kunasikana kana mwoyo wangu chocho kana nini ngavata. Ndigovata hope chaidzo. Zviri nani ndimudzinge mubedroom avate mucarpet. Handi muri kudzikisa. Zviri nani ndimudzinge mubedroom kuti buda. Ainovata mucarpet pasasa ari mumba mune heating system. Togadzisana mangwani. Hamuzvioni. Pane kumirira kuti ndoda kuenda kwira ndege. Aya kuno taimbo magadzisa chashamisa nasichi. Umwe paupenyu hwake hwese anambobvira akashanda. Chikukonzeresa. Paupenyu hwake hwese umwe anambobvira akabata payslip anambobvira akashanda. Apinda munyika ino ishi handika neCOS. Mosaka mutona kuzobva kwarukiyakiya guys. Kukiyakiya. Apinda muno ashanda azobata payslip. Payslip yava ine ka 2,000 pounds. Ka 2.5. Atotaka kutopenga. Atona soti ndatove big boss. Because ari kuvhundukira mari. Haizivi mari. Hana mbobata mari nemaoko ake. Saka kwari apanotoka kubata mari chizi ndeyake ichipinda kwari kana naye yakutoshamisa. Andimona ndo kazhinji kachona. Vazhinji vanambobvira vakashanda naye ngwavha vari kuAfrica vanambobata mari dzavanenge vakubata zati ndeyangu iyi ndikungava kuseni shito driver kamota kangu ndakananga kubasa. Handi muri kuona pane era. Muri kuona pane era ka. Saka varume vese muri kudzingwa uyai yenyu. Apana vachiresa message njombere sokuti vape number chinzoti munhu uyu aufa. Mukona kuti vata nhasi makapinda machena. Nechandechi mukona kuti vakagumbatigwa yemifunga imabta. Dai unotoita basa rekutambisa varume. Kutambisa. Wasati vakanda. Wait. Ndimpe number. Number zake ziri kumwana wae. Naninga chiri kuto zvakaoma zvandoona muno zvikuitwa vana vakomana vaka zvakaoma. Zvakaoma. Zviri kuitwa vana muno masizve bati vakomana atirambe kuti varume vane utsinyo vanobata vakadzi vachidini vakomana bati tiri kuzviwanza vasikana. Tiri kuzviwanza zvokutodaro mufunge zvimwe zvino ngatei kuti zvizorasikana muzati upenyu ivhiri unotenderera. Upenyu ivhiri unotenderera asikana. Hani mazviona. Munodaro nhasi. Kambani yako yobva yavhara.
murume uyu ndiye uchisara manje ave apinda anenge achinda kakubasa kwanenge achinda ndiye akuzomisa. Pane muNigerian wambofona futi kana uchiza kuti uone kambaniwo hani mwana uri kudawo uda kupa munhu switch wobva wangwana zvine murume wachona ipa muNigerian uya utomupa switch wobva totintiya tigari mutogara zvenyu mutotaimbai kanyara ugwazi tora mupe switch wobva wawana nemurume wachona zvese muzvigarira. Haikona kuti kana wazounza munhu ugara chingoti enda ndisiri ndakakupa switch irori ewo ndiro richaguyo enda ndisiri ndakakupa switch enda ndisiri ndakakupa switch. Marriages anonetsa guys. Marriage is a two-way street. Marriage is never easy. It's never easy because sometimes we are when you get married, you are married to strangers, guys. We get married to these strangers. We don't know them. We will see their true colors kana tave mu marriage. Patina nyengana tinenge tichaza zvatoda kuona, zvanoda kuona zvadomutaridza. Smart handisina ndiye ndechimutaridza. Kana ndavamba ndisaka kunya sona upende wangu ndirumba. Antimashona. Marriage, you are marrying a stranger. Akakuzwa nemtemo yokwamai vake babake umwe akarorwa nemunhu asina kukamirwa mukaka. How do you know kuti munhu ana kukamirwa mukaka uya achizvarwa? Anenge achingoda vakadzi, hana respect nevakadzi. Umwe wakanoroorwa nemunhu akakura achiona mai vake vachirohwa every day nababa. Hana kuudza uzvizivi. Kana takakuudza iye ukangoti inyaya zvinoita neimpact kumwana yeye. Saka achikura chakuabhisa because anoziva kuti vakadzi vanoabhuswa. Ndozvakakura achidzidza. Kuti vakadzi vanoabhuswa, kuti mukadzi haapiwi respect. Mukadzi anogara achibhutsugwa nebhutsu. You only find out that wakura. Kuti murume uyu zvaanotoita, murume uyu watokura. Kuti kuzvanorova kuzvanodai. Dei kurova uri musikana pamwe usina kubvuma kurogwa. Kuti munhu anorova handidi. Asi kuti vanozobudisa unhu unozobuda kana maomba newewo futi unobudisa unhu wako kana wave mumba. Chokwadi chakanaka. Kana uri chapa, kana wamba ndofanira kusangana nemabhurugwa ako ari mumapoto. Chigaba cheweti chiri mumba. Because murume dai zati uricho chapawo uchiri kare kare dai asina kuroora. Andi muri kuona. Saka marriage haisi kuti kwai kana mauya ku UK moda kuparidza marriage yenyu ku UK nezvinhu zve 2 minutes zvinezvi. Ndo pacho vanotara ka Francisca ipa papa. Kunyumbwira yenyu 2 minutes zizi zvevafara ima 2 minutes imo muno. Solve mango problems enyu ku Africa. Please sit down and solve your problem. Imimi wo varume. Haikuna kufunga kuti kuno kuchiri ku Africa. Kuno kwakusi ku Africa. Mutemo unofeva vakadzi zvokutodaro. Kuno. Unofeva vakadzi zvokutodaro. Learn to respect your wife. Kuti deregwa ine vakadzi. But learn to respect and learn to communicate in panenge problems. Learn to compromise. Munogara zvakanaka. Learn to apologize from your heart to zvamakaitira vakadzi venyu muchiri ku Africa uko. Vakadzi venyu vane zvigumbu. Vane zvigumbu zvavakatakura hobho vakadzi venyu zvamai vaitira muchiri ku Africa uko. Apinda munyika ino imanje kuti mutemo unomuprotectaka akuda kunzwisawo bhat. But it's not right. Learn to iron out things. Mawana kosi murugadzira mpei muri kuenda. Iron out things before you go. And make sure kana waita iron out things. If wachinja unhu wako. If wachinja unhu wako, usiye unhu wakaipa. Wokushunguridza vana vanhu nekudi. If wachinja unhu wako. Musaputse dzimba dzenyu nokuti mave ku UK. Muri kuona masinguzi agara muno 25 years, 20 years ari kutsvaga varume. Imini mauya zuro mutoti varume vazere muno totona kutotamba. Musadaro. Zviri kwamuri amene inda topedza so totokudzai. Musadaro. Penyu unochinja ivhiri. Unochinja. Maiti gwanyasha mapinda muno muri varume nevakadzi. Mapinda muno munyika. Handiti chishandai kune mabasa wani simba rako chete. Shandai muite tuntu wenyu. Mubatsirani. Murume wanobhadhara rent.
watopinda maronga ere mucheberiso kusoko kuti auye awane pekudai nhasi kuti mangwana aende kuinterview. Ari kuuya mawira na kuti auye atowana pekuti akwira achuya padhuze. Okay, rongai muno tanofamba sei kana zvita kuti nhasi kana mune pekuti mubatsira kuti avate nhasi akabva kuinterview mangwana ouya straight kwenyu ndotaura naye kuseri kuti tora bhegi rako chamarova pasi wakainda rova tora bhegi roye pasi tichireka kuita zvakachiroka achitosvika muchembeso kumotomiramira kuti awane ngirikiri motowana switch. Munhu achenda kwanoshanda kwakawanda uya anotoziva anotowana switch. Muzvigarira waikona kuti zodzoka pana muchembeso komakuabhuza futizve mwana uyu motanga zvekumuabhuza zvemukomana uyu munaye nditrack drive zvokuti kana muchitogona chako mukaita matraki kutogwa vanhuko mukamugadzira kaenda kumatraki anoenda kuisland aya achidzoka achidini motoita life garai pasi panzvimbo 1 teramai garai panzvimbo 1 muterami haikunongoti muda kuti mangwana nozodzoka pana chiti muchembeso komuri kuabhuza munhu mawana munhu mupewo rudo gwanoda achikupewo rudo gwamunoda muchita tintoini pamwe chete. Hazvitsvagireyo kamara ikoko hamona arari kutotsvagirwa vanhu musadaro vedu musadaro ati muri kuisisa musadaro ndangoti amundipfuure nditadzira kuti nyaya dzacho munyaya dzacho dzemamarriage is not easy guys. It's never easy. It's not easy marriage. Haisi easy ndogara ndichikudzai. It's not easy. Ikarati wrestling zvese ipapo boxing marriage, but learn to solve your issues. Tukana hysteric vhondorana hysteric kudzana hysteric mapedza motaurirana mowirirana moregererana moenda mberi. Above all, a family that prays together sticks together. Dzidzai kuti varume pfugama patina mati namatai mose. Yes, Koni, ndinoda kutaura a family that prays together avachadi kuchinja kuchicha vachaindi vanoti kwandina matakumba kumba kwacho kabvunza tukada kuita sobvunza chokwadi kuti wakagumana matarini munhu atozivi kuti wakagumana matarini asanga china ndindi tichindona matirakumba. Satan ari pabasa. The devil is at work. It's controlling people's minds. And we allow it to be controlled by this thing called the Satan. No. Saka varume vese muri kudzingwa kudzimba muchidini uyai kuno kutione munhu ndokubvisa kune rimwe kosi ndokuisa kune rimwe kosi zvatopera. Ndokubvisa kune rimwe kosi nashe ndokuisa kune rimwe kosi nashe zvatopera. Totoenderera mberi. Anzwa murume basa ukunda kushanda nesimba. Varume kuno kuva nemabasa kana vanoshanda simba ravo chete. Vanoshanda. And the life ikatoendeka. Andichika, "Sir guys, muve nousiku hwakanaka guys." Andichika, "Musakangana kujoina police." Andichika, "Maruda mapolice, please tibatei, come and join the policies." Anditi, makainda. Musakangana zvakare kutenga matickets eZimfest." Andichika, "Link rambo iswa mucomment section." Ndofunga kwaita makuwa somewhere vanhu vaenda kumakuwa, mene kune makuwa kuti ndekupi. Vanhu vamanya vakaenda kumakuwa. Ndimona zvandogara ndichikudza izvozvo kuti pakaiguwa. Haikona. Pane kuguwa kwavainda vanhu. Pane kwavamanya vachinda kumaguwa. Chino chozoonekwa sechimunya. Chozoona mangwana ndo pachichakwira manamba chakuma 40 something k views. Zvaicho zvivari kumakuwa. Kana makuwa apera musakudza vachitenderera manje vachidzokorodza vachiwa kuti aufa vachiwa. Kune kwaita guwa izvozvo. Kune guwa. Ishuwa black inaindi kunyeba. Kune guwa. Haiwa utotozviziva. Kune guwa. Vashoma vanosara vatosara totombodzoka tombodongorera vakadzoka. Vari kuguwa. Kana guwa razopera votanga kuya chitedza live ya 1 by 1 mangwana mukazoivhura inenge yakuma views musoroko vane voteerera manje. Iko zvino vari kumbokomenta kuguwa. Zvina kuipa zvakanaka entertainment. Handitika. So guys, muve neusiku hwakanaka mara kuita zvakanaka. Tosangana nemusi wechipiri. Handitika chipiri. Mazano ndikushanda zvikuda kutsividzira chaiko. Saka tosangana nemusi wechipiri. Handitika mangwana basa lomudeya mundione todzoka very late. Handitika tosangana nemusi wechiTuesday. Handitika God bless you guys.
Take care.